Mufuma kada kuiona shuga mulive yenyu. Sugar. Ade sugar, ade. Sugar. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Gamba. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Ombe. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Apa tu kena sugar? Ah ya. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Chika. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Agada zakutengera mairu sugar yadu. Zaita guys. Ni mwedi ya kusikana manje. Magutikana wewe na sugar yakainda wewe. Makuzwa sei wo sugar yakainda zvii. Kusikana. Waone kuri meko. Achikubato sei. Hai, baba usakuri benzo moti kuti kone kamba zuri. Aiwa. Sikuzvifarira chazo kudzoka kumurumo. Noti kuenda kwake kusavepo kwanga basa redu rotofamba kuenda mberi. Tozvifarira chaizvo. BabaRuva takada towasiwa tatofara nekuvaona wewe. BabaRuva yosangana nawe muupenyu pamwe. Asi kana vauya kudai aiwa zvaraiti. Kumoti kuti zvine nyaya yeshuga yakadai kuita 16 kg. 16 ndati 16 kg. Mapaketi 8. Ichenda Katoa baba wafundira zviro. BabaRuva exhibition. Dzakauya takadzima T16. Aiwa zvintu dzatenda kutora zve. Tikaona wakandisa gwani. Baba. Mukomana akati uningaita caretaker washi. Saka maramba upenyu kumwa mazuva makabhara fomu sofa. Nguramba. Zvanga wakadzita izvo. Gamba. Wakadzitagura achinja nadzo zvangu. Inodliwa zvei musaisa chikafu pasi mudzai. Chikafu chino Hachiswi pasi. Inoboka shuga pasi apa. Gamba. Vachinda mumashops. Hazi nawo ndakamwa 16 kg batute.
Saka wafanya chirwere cheshuga. Kana watasi megeza nayo. Imwe megeza bita. Chutai. Saka imimi seti moti BabaRuva waenda kwawe. Kana kuti toa pa last chance. Aiwa. Kuwachinja basi. Maita. Pama imimi muchifunga kuti apa vanokwana vatadza kupakwana. Saka vanochinjwa kuti basa vanongodzoserwa kwavanokwana. Hayi ndendo kana mamusati majema. Aw, vachakufamba kusvika mati amen. Na uyo. Vafatso. Oh. Pana kumbokunyengerera pana. Akumba munongoenda zvei. Apa paito nhamo yokuti ndichiri kufunga kuti ndiona kuseya kumba kwenyu here musati nangadza panapa kana toita sei. Because at the end of the day, makutofila sekutoti muri special pa projects. Havasi kutoida even kuti zvavakatoita vandoona sekuti hazvisi wrong. Havatorina basa nazve vangakuda kutochenamira ana chihuri mamutokonzi munoda kujairira idzi. Kasi mama kuziva nokore vananza ichiya uda kutozokutochallengana navo. Sababa ngoba kuti zvimwe ngwana kona kuramba muchisa munhu pa project isusu tichizidzosera kumashure instead of kuenda kumberi ambozvona saka apo boys vane zvikore zvedu cheshuga chavakatengesa $20 pazembe dzavakapfeka izvo chikore $15 saka I feel like manje dzimwe hazvidi kumanikidzira ambozvizwa mashemareni vaurira rafu kana patasvika navo vaita rafu vakatotanga kuchenama and I think it's best ndinge ndinosiya kumba kwavo zvipo zvangopera moti kudiwo moti naise kurubeni nedecision yakaita unovasiya kumba kwavo ndofonera sabhuku munhu ndamusiya mapicture aya moti kudi ivo dai vazvininitisa BabaRuva kuziva kuti mabva navo muchingovadzora-dzora kubva kumashure mungovadzora-dzora saka ivo dai vateerera vanzwisisa kuti sei vari kuramba vachinyengererwa kuti shandai zvinhu mufanira kushanda so mudai inhau iye kuti imi muda kuti musavasiye vachizonyanya kutambura saka asi kune pamwe kake seni zvangu kuziva kwangu kake chipiri muchiita patient nawo saka I think kuti dai kana vane shungu dzebasa dai mavapa futi zvino kuchenama kwavo ndokwandikutaura kuti dai vange vari munhu woti anoda basa kukanganisa kunouya hauchenami saka izvi manje zvauda kuti ini pawa manje rekudhiraivha kuna kustepa vazvionerowo kuti izvozvizvi kutongonanga makananga because ndinoona sekuti mofunga kuti kana musipo imi basa mamusipo harina kufamba here basa saka muda kuonyererwa nani imhinduro dzekusatoziva aiwa tichidzengaidzirei munhu kubva rini ndichingonzi nevanhu itai patience izvo zvondibira manje inini hai notondichenamira vebhuku renyu vari kundidembedzera ini kuti musamubvisa kubasa ngatendeka kukwidzai bhazi paimi ndaitosvoda washi ndiye akatotaura toti musavaendesa regai vaende kunoshanda nevamwe asi munoda kutondiita sekuti iyo iripoyo indege yebasike usiku cheka 12 1 monza 2 o'clock ndosvika pamba penyu vhu aizve kuti kunanje kuti uchengete mhuri yako inini manje takabvepi nemi baba imi moti mobata rega kukuendeserai futi kupolisi dandaka kuendesai kupolisi moziva apa munhu watiri kurenderai imba mupurisa kwangu wauya kuzongokuti uyamutorwe nepolisi mindoko izvi iwo chichenama here wekutanga inini ndakazondovadzokera futizve muchiri kuzvizirana nababatanya mandinyengerera vese 7 ndichisimuka maharare vana sabhuku nanamai ekera vandikumbirisa kuti uyai mutore munhu unoguma aenda kujeri dzimwe mhinduro ndedzekusatoziva kuti asi zveini ndichaguma ndamujeri nababa moziva here ndichaguma ndamujeri naBabaRuva instead kuti BabaRuva apinde mujeri washanga amboti rasiyei ndokekupedzesera musazvipamhe futi nditi aiwa kana uchienda takutoti baba pamberi pasabhuku rangu tsi munhu wenyu uyu no I think ndabhoyi
Ndikutandika kutadzira ichi. Kukubatsira hai kana asana. Last time zvetakanowato 2 AM tisvika pamba pawo tadembeterwa nekomiti yose yenzvimbo yawo. Uye mutore munhu, munhu oguma asungwa, uye mutore munhu. Indotodemboda ndisi ndakangwasiya because kunoku ndi munowagonda. Unozviona. Tichifamba ini kutadza 3 days isingavati nekuda kwenyu. Munofanira kuishandira shuga iyoyo yeproject. Tikatokuzengedzai mukatofunga mungota zvamoda. $20 tikuida pano. Mozviwezve vanhu veshuga. Imi shuga yeproject yenyu yakatogwa. Washimwa doro zvawo. Apa handisi kuti vaita. Aiwa, shuga tikuida. Inokuziva kuti vakachinjanisa shuga nesupa here. Apa hanzi ndaimwa zviya zvinonzi chizvi sikadi here. Chisiri super. Hanzi zvedora $2 for 3. Washaka kakureta kati saka makamwa 60. Pa 2 days. Zvetisadumbuka izvozvo. Ndozvavari kuti ndozvavari BabaRuva. Bhodhi yawo neganda rawo so. Izvo zveganda nebhodhi manje mune kuti inini vanenge kutidherera kavanoita baba. Asa this time kana garai kumba kwenyu. Ngatora manjita stress inini kukubatsirai kuti uyai muchengete mbuya. Kana munhu amwa doro anotange amwa mangoromera. Anenge atawarwa vanhu. Mawindow edu apera kuiswa nomaona manje. Apera kuiswa apa ma floors vanga vachipesa apa pakusenani. Pane munhu warova pakona apo ndiani. Then wauya apa warova mawindow esa. Yakuseri kuno. Warondera kundiwaziva. Akukakufuna kuno. Iyaro wamdenga iyi. Wona ka design. Leba tizonyatsoona. Design lolo. Tabva nawo kuHarare futi aya. Tiwe apa napa. Matinde dai. Anozviona. Inside for the people. I cottage in a dining. Ne bedroom but ne toilet. Aka toilet kemkati. Saka tikuti tichideveloper. Development. Hamozviona manje. Then wo apa napa. Ando madrama ngachiseva cottage. Ma 250 liters. Hanzi mvura wainotorwa wanga achitora kwachoni inenge yapera. Saka takumira kutoona kuti solution yedu ndei angangori tucheti. Uya panapa. Moti kudiko sekuri beni nemagraza. Magraza aya chakanakira chinhu wani. Munhu aone zviri mukati. Ndizvo zvakanakira magraza. Kare ndatomafarira. Matemari. Munhu aone zviri mukati akanaka pasi. Makutogara kwa. Haiwa. Mavhura unyowani. Tisatowo. Saka ndio muri kugara mabhiridi ari kuvaka main house. Saka vamwe vakasvika vakajegerawo vachigara kumaraidi kwanga vachigara kwanaikudzai kuti vari kugara vachifamba 1.8 or 1.9 kilometers. Ndopa vanga vachifamba vachibva koko vachiuya kuno but kwaiva kure. Saka ni ava ndobva vavakirwa mabhiridi akauya panapa ndobva vavakirwa 2 rooms so that chive something chiri permanent. Ndio mavakugara nematerial ichiri chichengetedzwa. Uyai kuno iri plastic doda wenda nemikira mukati. Toda kunomba. Saka apa muri kuzviona gedhi yedu yange uyai kuno vanhu wese. Gedhi yedu yange yadi yatorohwa mudenga toda kubva nesaidi kunoku. Saka toya panapa. Ndakukonywa kumpinde. Vakomana vacho vakadzika zvekurevesa manje. Muzopagona pafamba yakanongo zvivombori kuti. Makasara tupa plan. Maifana kupa hwanya yacho sekuru wewe. Mozviwo vanofana kugara nayo. Imugara nehwanya vanogara neimwe. Hamugari nawo ese kuti ivo vanenge vachipane right
client yedu kana isipo hama yacho ine right yekupota chiona zvii zviri kuitika apa hamozviona irino iri iverandi handita iri zvamunoona apa ndo lounge yedu iyi kwamukuona uko kune vakomana avo kubva pana BabaRuva avo BabaShuga kusvika zasi ukoko ndo dining nekitchen zvakabatana kudai nekapantiri kari kukona dzauko uko kuzasi uko nekapantiri wouya panapa aka kakapaseji akaka kachanga kachibuda mugaraji umu hamozviona kachibuda mugaraji handi ndo yatati lounge yedu yakakura ndo trenching yangu waiona katrenching yedu shumba kutopinda muchiuno ndo trenching yakati pakunoko saka mozviona dei tenderera shamwa zhinji touya uku iyi ndo main bedroom ndo main bedroom yedu iyi passage saka iwoka main bedroom iyi walk in hamozviona walk in yati wobva wapinda mubathroom munomu kumusha uku guys kumusha unozodei chirungu guys unozodei zvako kwemugomira kose mudzepete sei wobva ipapo iyawo iyi iriwo kudaro iyi itoileti vaenzi vauya wachididididi vanosasa toileti iyi ndo munenge mune shawa netabu munoku iyi ibedroom hamozviona mese makamira vanhu ndo trenching yedu kubva ukosvika kusika ine imba iyi yakakura yakagara pachi 19,000 by rimwe divi it's by 11,245 rimwe divi it's 19,020 by 10,605 kuva kuti yakakura benzo benza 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 benzanzo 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 oh chipoimbira vashuka vachepo chipoimbira vashuka vashuka vari pana vashuka vari pana iwe shuga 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 ndiko vari vashuka yo ine chipeta hapo ine chipeta hapo shuga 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 yakaenda shuga yakaenda ndakuvabatsira kutamba ini shuga shuga yakaenda shuga yakaenda shuga mufuma kada kuiona shuga mulife yenyu shuga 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 gamba akadaza kutengera vairu vashuga yacho gamba akadaza kutengera vairu vashuga yacho akadaza kutengera vairu vashuga yacho ombe ombe akadaza kutengera vairu vashuga yacho apa tongora shuga akadaza kutengera vairu vashuga yacho akadaza kutengera vairu vashuga yacho akadaza kutengera vairu vashuga yacho akadaza kutengera vairu vashuga yacho
Zvaita guys. Nemwedu yagusikana manje. Magusikana wena neshuga yedu yakainda zvei. Makuzwa seiwo shuga yakainda zvei.